Wasimba wani. Ndakazidira mukudzei. Yeah, bo. Kuda sei? Uchiona. Hako no wasimba. Hakuna paya. Izvo zviuze. Wakachena. Aiwa nemachira chinda unomuratidza zvimwe zvinhu zvako. Saka pa Ndakagotesa mwito. Kwani? Opa, unzani matemera ndizvo? Kwazinata. Madungu. Kwana dungu kwazinata kaka. Anobva kwazinata. Kwanzi kwani? Mukudze wasvika makusenzeni isu tochingouya kumba. Akati baba ndasvika. Nezvibhaketi. Eh. Ndofamba nevarungu ke. Ndofamba nevarungu ke. Vachadi mama. So yapo murungu. Ngandibosiya changa. Ndambosiyira munhu me. Zvandisiya iwe. Iri kubuda nguva ikopi? Hama ndenda todzoka. Pane ko. Ah, imomo mokwana magaba mabhaketi 3 ndokuti chi 50 tichaisa mubasera. Koda kubatsirwa wondiudza. Koda kubatsirwa. Yesu, oh bhaketi renyu imi. Aenda nebhaketi renyu. Vaita basa iwe. Pazvedu zvapera. Going ndakuinda kumba. Zviri kukonfusika. Musauya, it's okay. Guys, oh my God, tapedza kuita delivery yekuno kwanyika. I'm so proud guys. Thank you very much vanhu vese vari manyika nekuti sapota. Konzi kwani matarusi? Kwamakusha tadhilivhara 2 zvima 50 kgs zvemabarwe. Saka nawo tapedza. Mai muda vanhu vanga vachindinetsa everyday. Nezuro vakandifonera usiku kuti kachero usada kuita zvekuseka neni. Mandinotenga mubhedha muya muya. Vanhu vaiti ndinonyanya kusapota mai muda vanhu. Mai muda vanhu vandisurprise. Zvikanzi ukasava usina mhunga yangu mangwana. Chele day. I'm telling you, ichele day. From mai muda vanhu vati uya ndoda kuti ndisapota baba namama. Vanondisapotawo unoti iwe unosapota uchivatengera. Now ndoda kumbosapota. Chele day. Imhunga vati angu nyangwe ndisingazoigoni ndotanga kudzidzira ipapo. I just want to support mai muda vanhu guys vemanyika. Thank you. Ndakakuudzai vanhu vazhinji ndikati b mai muda vanhu nababa muda vanhu vakasauya kunondiridza mberi uko vanofanira kutodonha b pasi. Saka baba bva ndavati mai muda vanhu vandavapa manhanga aya for free. Hameno kana akandonaka. Then baba bva vapa rine gaba iri harina kunaka rosaga. Baba vapa gaba renzungu zvikanzi unovapa vagomenya baba muda vanhu namai muda vanhu for free. Ndoinda mai muda vanhu vasvoda kubuda muyekera mushop mavo. Indati ndoda kutaura. Pari papo kana mai muda vanhu. Hapana ndonyeba tarira kuno. Kama grepi. Yani nhasi baba vanenge ndovaza kuti cheledi. Vanhu vanisapota. Thank you ma'am dan. Kwani mandifadza. Ah, zvamwari. Moda chi? Apa ndakutoenda ini ndobuda na 3. Dai mama ndiudza naye ngokusira chihafu papa chirudzwa. Handamboziva dai makangondiudza manhiri iwayo kuti moda kusanganisira unondo kumiruka. Ah, munotsvaka chihafu indakuinda. Ah, thank you. Ndambobuda. Unongonoombera. Iripo guys, ndoinda nhasi tasvika usiku hamene kamagaka atama.